pagwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai muri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tiri munzvimbo yeRushinga. Chinangwa akakutera nhau iya yemapostori. Makanzwa mambo vachitaura kuti vachashedza mapostori iwayo vagogara nawo pasi taura kuti ndezvipi zvingade kuitwa kuti nhau iyoyi yekutsakatika kwevana vakawandisa mumvura inge ichigadziriswa. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tinokusalutai muri yeZimbabwe nebasa guru ramunoita rekutisapota. Tiri muRushinga, ndimi makatituma kuti endai munonzwa kuti zvamira sei. Naizvozvo tiripo panzvimbo, tiri pamba pa Ishe Makuni, tichinzwa kuti nhau iyi yakamira sei, chii chakazosara chikatora nzvimbo. Regedzai tipinde muchirongwa chedu chanhasi. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ishe, tingade kunzwa kuti kubva zvatabva kuno chii chakazosara chikatora nzvimbo. Vakauya here mapostori pamaitaura paya kuti muchamashevedza? Kuuya vakauya, asi havana kuuya nenzira chaiyo yataida. Pakavanogaka rokuti ukufiha vakanga vakunge kuti kukakavadzana nevanhu vakaendesa vana vavo vari kuti vakaendesa vana vavo kuti vazosvika vazonyora mudziva. Saka kubva musi iwoyo watikazoona akauya Mike akauya akatsanangura achiti inini hapana zvandinoziva, taimirira kuti tione vamwe vangu vose kuna Shemu noumwe anonzi Terminage, kana wauya wose tozonatsa kutsanangurirana kuti zvatiri kutsanangurirana ndozvipi. Vabereki vovana vanatse kuziva kuti zvinhu zvichikaita sei kuti wazopinda mumvura vanavo. Kune mhuri yeZimbabwe vasingazive, Mike ari kutaurwa naIshe ndiye mukuru wechechi iyoyi kudivi rino ratiri. Shemu ndiye uya wekuHarare akangoti chiitiko icho chichiitika achibva apinda munzira kuenda kuHarare, haana kuzombooneka zvakare munzvimbo ino. Ndakubatai muchiri kutaura. Takanzwa zvakare kuti pane vakazomboenda kumvura vakazopinda mutsaona. Tingangoda kunzwa kuti zvii zvakazonyatsoitika takatarisana nenhau yemapostori. Wakaenda wakatumwa nanosvikiro wachitumwa kuti endai mogadziridza dziva rangu rakasvipa, guva rangu. Saka enda ikoko, pano zvawakapiwa wakaenda kooita. Konguva wakapiwa manguva yekuti munopedza kana kuti zvinambwe zvikati kuti moseenda kotarisa mudziva kuti mudziva munei. Saka wakaenda kotarisa mudziva
wakaona muno zvinhu zvawaiona. Saka zvinhu zvawaiona izvi wakati wachiti izvo ndopatazviona apo, wakati uenda wose ikoko, wakabva wazvishaya. Wakadzoka futi ipopai wakaona zviripo, wakati toita sei? Mumwe mukuru wanga wanaye ndonzi no wakomana imi michisara ipano, ini ndotendera ndenda kumhiri uko ndoona kuti chii chatiri kuona ichi ichokwadi here kana kuti hasi chokwadi. Saka murume uyu akatendera akasvika ipapo, akanzi ipapo pawasvika ipapo ndipo chaipo. Saka akabva achibata chinhu chechi, akauya nacho akawaratidza. Awaratidza wakasvika kunze, wakaona panga pano vamwewo mapostori wanga varipo. Mapostori waya wakati shuwa chichira iri hatisi kuridzwa zvedu asi ndizvo chaizvo chivari ndo zvatinoitawo. Saka wapfudugura mukati imomo, wakaona mukati muno mbiya. Vanga vachindoti pamwe chijira pamwe chii, wakaona mukati muno mbiya. Mbiya iyi waiona mwanga muno mushonga mukati imomo. Waona mushonga uyu, wakazodzorera mbiya iye, pakuda kuti wachizosumuka wauye kunoku kuti wazouya kotiratidza, wakaita tsaona. Asi tsaona iyi havana kunge wakakuwara zvokunyanya, wakandoita kundosurungundika. Mbiya yavo haina kunge yatsemuka, ikandotsemuka pawakaiona ikoko kusvikira nanasi. Mbiya iyoyo inenge inomakakatana nowanhu iwawo. Tiri kuda kuti tibike hwawa hwokuenda kogadziridza ikoko, zvinenge zviri kuti tinetsei nokuti shemu hatisati tamuwana. Dei tawana shemu, hwawa hwatova padhuze kuti hugadziwe. Kana hwakugadziwa taitototi todaidza watoriwo nawo waye nevamwe vacho, tova tiri pamwe chete tichiita maonera pamwe kuti zvipi zvinoitika. Tinenge takuitira tiri kunyasi kurikowa ikoko padziwa ipapo, padhuze nopadziwa ipapo. Saka toti isusu kusvika pari nhasi tingati nhau yapapi? Kusvika pari nhasi taakutowerenga mazuva anokwana kana kuita 3-4 kuti tione ti shemu kana auya shemu nhau yedu inenge yapadhuze. Taakutoti hwawa hwedu hwapadhuze, unge uri kumirira shemu kuti shemu tinomuwana sei, kuti tizowana kuti togadzirisa sei nhau iyi. Ndo nhau iri mudariro mhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa ka-update yatapiwa naMambo Makuni kuti ndezvipi zvakazosara zvikatora nzvimbo. Naizvozvo manzwa nhau yevanhu vakaenda kurwizi kane kunoona kuti zvakamira sei nhau iyo yataurwa naMambo. Asi regedzai tichitaura neumwe akange ari pamudhudhudhu wakazoita tsaona vakudzoka kuti vakafamba sei pavakaenda kurwizi, chii chakanyatso kutora nzvimbo. Right, ndinoitwa Muzondi wa Mushosho, Chief Ed wa Chief Makuni. Ndiri kuda kurondedzera zvishomanini maererano nechituko chikaitika padziva Hungumwe nenhau yemapostori. Mapostori yadaidzwa nesvikiro sekuru Kanozvara, takaungana pachangamire, takapfupudza tiripo makuseni acho mapasti 9 ndo panikadaidzwa ini nesvikiro sekuru Kanozvara wachindituma kuti enda kudziva uku unogadzirisa zvandiri kukupa izvi. Ukasvika paguta rangu wane guta riripo ipapo, woita izvi zvandakutuma. Kana waita izvi wombogara minutes mashomanini, then mozodzika kuenda padziva pakaitikira chiituko ichi. Tikaita seizvozvo tatiri 3. So tikasvika padziva pai tikagara, hapana chataiona mumvura, asi mushure minutes mashomanini ndo patikazoona chimwe chinhu chaiva mumvura imomo nechekumhiri kupfungwe. So tikashushikana takati ko chinhu icho chichi. Saka tiri tega tiri 3 kudaro, takasimbisana kuti tinoona kuti chiri papi chiri mumvura imomo. So tikaenda kumhiri kuye ndobva tasvika ndobva tachishayo panga chiri. Totsvaga ndobva tachishayo panga chiri, ndokubva tadzokera kubira mhiri kwanga tikagara kuye. Saka tasvika kuye tikachiona futi kuti chinhu ichi chiripo. Saka sekuru vanga tinawo wane sabhuku sina sabhuku wa Chief Makuni vachokuamba, ndo vakazoti no imi michisarai kuno, ini ndochidzoka fuzve ndochimondi director kuti up ndo pachiri. Saka shuwa wakaenda takawa director kuti chiri up. Shuwa wakasvika wakachitora ranga riri jira nembiya mukati, wakaenda kwanga tiri tikachivhurununa.
tikavhurunura because changa chakatenderedzwa. Saka jira iri rikareba almost 3.5 meters rikarora chinhu ichi. So ndo patikaona mukati membiya muine mushonga. Vanhu vazhinji vanga varipo vakachiona zvishuwa. Saka sisi takagadzira zvinhu zvanga chiri, takaisa musechero ndokuchibereka kuuya. Saka on the way to come pa cave Chiromba Mountain ndo patikaita tsaona. Saka ini wacho ndikabereka bhegi ranga rine chinhu ichi. Handina kuzosvika kuti chinhu chitsemuke chiripo nanhasi. Saka tikasvika kusvikiro takavaudza kuti ndo zvataona. Saka vakati aiwa chibvunzai mapostori kuti ndechawo here kana kuti hachisi. Saka mapostori nazvino vari kuti kwete hachisi chedu, asi dai chachiri chedu chaive chine nhembo mukati kwete chine mushonga. Ndechiitiko chikasara chichizoitika kuno. Vanhu vakatadza kuungana nechiitiko chokuti vanhu vakapfirwa zvechokwadi vane hasha dzisingaiti. Saka nekutaura mapostori mazuva anenge nemafoni. Saka vanenge vachitya kuzoya kunoungana pazere vanhu kuti tinogona kupondwa. So pakaungana musi ukaungana vanhu kunoku mapostori nevanhu vaivai vaida kunokumbira kuti vasvike kwamadzibaba Mike kuti vanobata maoko nokuti haana kutenderera kubata maoko. Saka vanhu vakapfirwa ndo vaida kuzoti tauya kunobata maoko kuna Mike. So tikaona zvakakosha kuti havafaniri kunge vachienda kunobata maoko kuna Mike. Saka vanhu ava vane chigumbu vakapfiwa zveshuwa. Saka vakubva kuMarymound kumapurisa ndopa vakapinda vachipisa zvitsaka zvinoti kana mvura yakunaya pakirawa pavo vanombopinda muchitsaka umo vachihanda mvura. Saka vakapisa vakasvika vachinopisa zvitsaka izvozvo nekugumura matoilets aripo ndo zvikaitika. Saka kuti mapostori achiungana zviri pachokwadi vari kutya kuti vanogona kupondwa. Mainzwa nyaya iyi yatsanangurwa. Ndofunga baba vapedzisira kutaura ava vachitaura kuti murwizi vaiona chinhu chiri kujira, vaiona riri jira riri the other side of the river. Chiripo ndechekuti ndofunga munotondera tichikuratidzai rwizi urwu. Ukayambuka rwizi ukaenda kudivi kwavakazonotora vari unenge wato Mashonaland East, unenge waanda Murewa. Ukadzoka kuno kumhiri kwerwizi wadzoka waanda Rushinga. Rwizi irworwu mazoe ndo rwakaganura Mashonaland East neMashonaland Central, ndo rwakaganura Murewa neRushinga tichizopinda muMount Darwin. Ndo zvandada kuti uwedzere pane zvavataura. Iye zvinezvi regai tinosvika tinoona zvinhu zvikunzi vanhu vakafirwa, vakatsamwa, vakapedzisira vanopisa painamatirwa pacho. Tikuratidzei mifananidzo yacho tione kuti chii chakatora nzvimbo. Tichazoedza zvakare kuti tibatane nemukuru wechechi iyi munzvimbo inei tinzwewo zvaari kutaura, nekuda kwokuti kubva patakatanga kusvika pari nhasi hatisati takwanisa kunge tichitaura naye. Nhungamiro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona anasekuru vedu ari masvikiro nemapostori. Tobva kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapostori vachitipa gwara reupenyu. Togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nhungamiro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona anasekuru vedu ari masvikiro nemapostori. Tobva kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri.
ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Togopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakunemi naye mdzimire maberekana amutina mpururu kana mukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete anoda kuchitendero. Muri Zimbabwe ndofunga mazviona pamufananidzo kupwanywa kwakazoitwa nevanhu vatsamwa vatika imimi mapostori ndimi honzeresi ndimi wana mupara nzvongo. Naizvozvo tazobvawo zvakare painamatirwa nemapostori ndokubva taenda kakumba kwemukuru wesvondo tiri munzvimbo iyoyika yemakuni, nzvimbo yerushinga. Asi patasvika pamusha uyu tawana ari machira chete. Tinovimba panga patoitwa password kuti kune vanhu vari vasvika kuchechi kwenyu uko kune vanhu vanofanira kunge vari kuuya ikoko. Naizvozvo sevanhu vari kungogara vakabatira ura mumaoko vari kugara vachingotya, ndizvo zvinogona kunge zvaita kuti tizopedzesera tatadza kumubata. Muri Zimbabwe ndinovimba mafadzwa zvikuru nechirongwa neupdate yatakupai, mazvinzwira zvakasara zvichiitika. Uyezveka shemu uri kutsvagwa hama yangu kwaurika kuHarare ikoko ndiwe kamukuru wechechi. Vanhu pavakavigwa wanga usipo kuchienda kaunobata mumaoko hama yangu. Uri kutsvagwa, tiri kukutsvagawo zvakare. Tibate veDrumas Media timbokurukura newe, tinzwe divi renhau yako, tinzwe kuti zvakamira sei, chii chakatora nzvimbo zvakazoita kuti ruzhinji rwevanhu rwunge ruchiparara. Aiwa, kutandara hakuperi muri Zimbabwe. Tinotenda zvikuru nerutsigiro rwamuri kutipa. Tinotenda zvikuru nenguva yamanga muinesu apo tanga tichikupai update kufa kwemapostori kurushinga. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi tanga tiri pane rimwe level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.